Sangana vatikuita zvakare mune Zimbabwe pano paZest News pano vachange tichimhanya news updates zvakasiyana siyana zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe. So kana uri new subscriber mahara wotina on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera pamhino sefoja vadikani. Ndisingade kuwesta nguva yenyu ndanda kubatira nyaya yemukomana aifamba nechikwata. Madetails tamapiwa wachinzi vanhu vekuchitungisa badaya. Sikuzoti ndezvechokwadi kuti ndekuchitungisa but zvikunzi aifamba nechikwata chinocheka vanhu. So iye pachikwata ichocho ndiye akabata. So aitaura nyaya dzake vachimuinterrogate and stuff like that. So angachitaura zvakawanda. Taura mafambiro avanenge vachiita vachicheka vanhu. So tachikumba taura zvaunofunga mucomment section below. Kutiudza mafungiro ako maringe nenyaya iyi. Enjoy this video and please don't forget to subscribe or share kuadikani kuti tuone chiitiko ichi. Enjoy the video. Mwezo mudhara wakabvunza zakanyinyi andimuzivi waiza watsikwa nemoto usikwa nemoto saka mimi makacheka wao ndise kuranga mudhara panapa turi ngati musivi nina bvungwa yakadai wakaita zvokuchekwa nani ndina kungu iwewe nachonai shonai chai nganga shonai nganga ndiana mutuma ndo yakakutuma kana mchinge macheka munobhadharwa ere tobhadharwa munobhadharwa mari 600 pamunhu pamunhu mwako saka iwe wakabatirwa kupi nabatwe pamashopari apo tibhenga ona robatana ngochifunga kudo kubatana ni muno robata vanhu na boaz wazotiza mana manhero boaz ndiye wakatiza manhero achimbaenda nekwamabhakara kwamanesa lobana wo munobva neso kwamanesa saka makatorwa nachona kuya kuno kubva kwamanesa ndinakaita zvokubva kwamasviba kwachonai kwamanesa kuenda kwachonai kufambira basa iroro here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakwake wafambira aida kuona atete ndobva amudi basa here akati hamudi basa ndivatete ndichonai vatete vanozviziva kuti makuita basa rekucheka vanhu vatete vako zita ravo ndiyani Catherine nani Catherine Muyambo Catherine Muyambo oo Muyambo aira mpu zita ana zita rimwe nesene nimwe Catherine ani abazere kana nani kwenyeyo isibi Muyambo Catherine Gondayo una akadzanga nacho nicho so anditi una mukondo wafa ana chaware una mukondo wa chaware ari kutomfunga mara ona akadza ku ona kwa chaware saka yo hama yako ngeyi wani lumu Ahora sene muyagiyo Muyambo Gondayo saka iwo kufunga iwe wotaura nyaya yako chonai vanhu vese vari atomborambi saka tikaenda kwachona hembe dzako todziona titoriyo tuzoziya ngeuke dzako kumirira mutape musei ndo vashaka Shonai murefu ari mutete ari mushuku unogare pari tikasvike pajopa totarodhere kudhairi pane mbe yeblue iripo dhuze nemutara nemakisheni mairi neshopu itori mutara anyachone unaziya ndianyanya ndigivi natendayo najeffrey andochekawo nacho uri pajopa vanochekawo vadere anotocheka ya vana vacho zvakanaka saka uri ubvumirana nazvo iro kuti uzonopenga ini andobvumana zvokuti ndotokwati aupengi hapengi anozviziva kuti uita basa paitochekawo arotanga nazvo baba kwewe gonda ini babangu anibereka ini ndo atamunochekana atoriyo ariyo mamanesa atoripo vanochekera kwamanesa achacheka akatoramba watakambozwa kwazafondapo wakaurawa ndiana wakamuura ndizvo wakakande murodhi ndiyo wakataura nezviri kwai wakazi kwai wakandorwa murodhi kuraise mauraya oho waizi azviwatikwa ngemotokari asi